vazukuru vasekuru sendi muri sei kwese kwamuri. Ndineyo hanzvadzi yamai venyu, chilast born chemumbai mana mama. Unongonigamuchirawo zvakadara ndiri the only Zimbabwean uncle. Uncle Saint ndo zita rangu. Kune vatanga kundoona unhasi. Right, musi wa15 ibirthday rangu sakanganwe. So ndoda kuti ndinge ndiri ndinodonetawo chikafu kune vamwe kucelebratewo nevamwe birthday rangu. Hazvina kuipa, especially vari less privileged, vari underprivileged. So ndiri kutora madonations evanhu vanoda kundibatsira kuita chinhu chakanaka kudai to celebrate with me. So unokwanisa kungodonetawo $10, $20, $30, $50, $100 hazvina kuipa, and then tozodistributa tese chikafu nemusi weFriday andili. So as I will be celebrating my birthday, kune vanoda kundipawo chipo choti nini zvipo ndotambira this year. Mamakore handisimbotambira, but rechi36 iri ndokutambira zvipo. Hapana chakaipa kucelebrate nevamwe, to celebrate others, and I'm always celebrating others. Chinova chinhu chakanaka. So if you want to celebrate with me, unongonibata futi panhamba idzo. Aiwa, Eco Cash ndinotambira, World Remit ndinotambira, Mukuru ndinotambira, imwe ndepi neshe Mama Man ndemwe inonzi MoneyGram. Ndinotambira zvese izvozvo. So all you need to do is to get in touch neni. Ndiri kudayira ndega makozi nemamessage nasi. Handitruste munhu nefoni yangu zvanasi zvandomboita zvezvo. So thank you so much kune vese vari kusupporta Saint TV. Let's continue supporting the vision, and the vision is too huge, it's too big for a single man, for a one man, and they do test a vision here, and so ngati manye ne vision yes Saint TV. Thank you so much for your unwavering support. May the good Lord bless you. Plus musi wa14 birthday rekamwana kangu, pane munhu akambonipromisa kuti achagadzira tanyaka baby tanyaka ika takabva nako Glendale. Pane munhu ambopromisa kuti achatipa keke remwana. Muri kuti chii? Naye handitorina keke remwana, imi zvakatondomira mazuva. So vanogadzira makeke, hakuna here ari kuda kundigadzirirawo keke rekababy tizocelebrata nekababy kedu pakari kutena 3 years. Thank you so much from Uncle Saint, the only Zim Uncle. For now, much love and God bless.